Masquerade saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutsanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana unga gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Rabbit! Tsvangirai wakasiya vati. Ende chaita kuti tese tiuye pano chi. Vakatidaidza vaTsvangirai musi wa 9 June 2017 vakadaidza ini naProfessor Welshman Nube kumba kwavo kuHighlands vakati dzokai tise musangano wedu zvaunga wakaita mugore ra1999 vakuenda kuSouth Africa for the last time. Vakatidaidza musi wa 5 January 2018 ende musi uyo vanga vakasimba, he was very strong. Vakati ini ndakuenda wona Welshman Nube wona Tendai Biti chisarai nemukomana anonzi Nelson Chamisa ndiye andikukusiyirai. Mofamba naye motanga kuita basa kana ndadzoka ndokujoinai, kana ndisina kudzoka ndizvozvo tikati komudhara muri kuti hamudzoke sei, vaka ndiri munhu mukuru ndiri kuziva nyama yangu. Ndosaka makaona takabva tatanga nerally yekuEpworth musi wa 9 January 2018 yatosvika mumaelection. So the commitment that Welshman and I gave to Baba Tsvangirai is that we will stand irrevocably, unbreakably with Advocate Nelson Chamisa.